kwayenyu. Tinopa mbiri yose nokukudzwa kwamuri nhasi. Tinoti muri mambo wemadzimambo, muri ishe wemadzise, muri zvose zvatinoshuwa muupenyu. Baba, masikati ano muzita raJesu tinofara nouvepo hwenyu pakati pedu. Tinoziva kuti kana muripo vanorwara vanopora, vakasungwa vanosunungurwa. Iyemi muchengeti waIsraeri asingakotsire kana kuvata. Rangarirai vana venyu, rangarirai vana vaIsraeri muJerusarema. Vapeiwo rugare. Baba, neniwo ndamira, ndizarurirei zvakavanzika. Ndizarurirei zvamunoda kuti vana venyu vanzwe. Muzita raJesu, hallelujah. Amen. We may be seated. Mangwanana anoregai ndipe ruremekedzo to the board of elders here present, my fellow pastors here present, but I will be happy if I can make my Pastor Masawi, all the way from Bikita. Ngativafarirei muzita raJesu. Hallelujah. Musatye zvenyu Pastor Masawi, kuseri kwenyu kuna Pastor Mukobvu. Hakuna chinokuwanai. Kuna Pastor Mukobvu na amai. Hallelujah. Ndoda kufarira vana sekuru vedu, ndikuona sekuru Chimbunde. Thank you Daddy. Thank you so much. Gogo Chisirimon. Tinofara kuva nemi. I want to also to welcome my fellow brothers all the way from the DRC Congolese. Come here, brothers. Come here. We are ikuno. Kweori kusara wakagarire. Uya, uri kusara wakagara. Hallelujah. Hallelujah. Now this man here is a medical doctor. Ndichiremba. All the way vanobva kuLubumbashi, ku DRC, ku Congo uko. Uyu mwana komana wavo yakune iwewe. Come here. I always speak all languages because young generation can speak. Now this one is a worship leader. Akato recorda nziyo dzake. Zvese zvangamuchitadza kuimba panapa, give him microphone. You know, the best singers are from Congo. Do you know that? Best singers are from Congo. Amen. They can sing, they can dance, they can do anything. I want you to sing here. And when you come, you don't sit there, you come and sit with the worshippers here. Amen. Akakuroverai ogani inenge ichataura. Gitara anorova zvese anoita. Okay. Come on, sing something. Hallelujah. So we are going to sing together a song I think is a common song. I will sing in English and in my language, Swahili. Hallelujah. Give God praise. Hallelujah. You are wonderful. Oh Lord. Come on, sing together. You are wonderful. Oh Lord. Lift your voice every day. Every day and every hour, you are wonderful. Hallelujah. Oh, sing it again. Every lift you for your wonderful. You are wonderful.
wewe ni mwaminifu Bwana, wewe ni mwaminifu Bwana, kila siku ana kila saa, wewe ni mwaminifu. You are wonderful. You are wonderful. Jesus, you are wonderful. Every day, and every hour, you are wonderful. God bless you. Amen. Hallelujah. You can greet the church. Alléluia. Amen. Alléluia. Je bénis notre Dieu I bless the Lord. parce qu'il nous a fait connaître ensemble avec vous Because he aujourd'hui. made us to meet together. Je ne savais pas qu'un jour, I never knew that one je day devrais me retrouver au milieu de vous. I was going to be amongst Mais you. aujourd'hui, But today, nous nous connaissons we know each other à cause du nom de notre Seigneur because of Jésus. the name of the Lord Jesus. Voilà pourquoi nous remercions That's why we praise the Lord. notre papa We praise the man of parce God, qu'il nous a our accueillis Father, avec because joie. he welcomed with great Que joy. Dieu lui bénisse May grandement. God bless Je you vous richly. bénis toute l'église I au nom bless de the Jésus. whole church in the name Que of Dieu Jesus. vous bénisse. May God richly bless Amen. you. Amen. Thank you. Merci beaucoup. Hey, you. He's is here for some time. So I want him to be coaching you guys. Munomgamtire ere uyu. Go to him. Hallelujah. You may be seated. Hallelujah. Oh, glory be to God. You see, I was in America. When I was in the United States, the people who invited me there are Congolese. I went there to establish a church, and the Congolese who was leading my praise and worship when we were in that church is now pastoring that church. It's quite a big church. And I'm going to Congo in August again in Kivu, very close to Rwanda there. I'm having a 1-week revival in Kivu. Then I'll come to Lubumbashi. But mid-July, I must be in Kenya for 1 week and I come back. Tomorrow, I am in Tanzania. But I won't go tomorrow, I will go Tuesday. I've got seminar with all overseers in Zimbabwe. I'm going for a seminar there and will be teaching all overseers and their wives. I need your prayers as never before. The work is too much. It's no joke. So I'm going to preach for a short time because in the morning I did a lot. But let me say Happy Father's Day to fathers. Dr. Hove is not here today. Okay. On Friday, I was invited. It was doctors' seminar. Kwete my young doctors. My senior bakuru. Ana Dr. Nunzani. Ana Danso. The one can get in a tichijga.
nevanochinja kneecaps, everything. Fathers, I learned a lot from there. But ivo handizoti vakaziva sei, ndichingosvika vakutanga vanoti, we are happy to be having the men of God. Pastor Chiangwa tizarure nomunamato. Ndokubva ndazarura munamato iwoyo ndo wakava theme yenhingi yese. Ndakaenda navagwatidzo navakachowa. But ndakanamata ndichitaura nezveFathers Day kuti tinokutendai nokuti tova nababa. Danso Amira anoti, to be a male, it's not your choice. Or to be a female, it's not your choice. But to be real man, it must be your choice. There are men who are not men enough. We have fathers who are not really fathers because they are just male. You call them fathers. But to be a real father, it's your choice. To be a man, it's your choice. Kwete kuti you are a male, ngonzi baba. I said the father is a provider. So not all fathers are providing. Koko kwaitaurwa chokwadi chinorwadza man. Nyanya uyo, doctor uyo, you specialist we cancer uyo. Yeah. Akazondikomborera mumwe mukadzi akamira. Specialist we pfungwa. Anorapa pfungwa. Anzukaona vamwe vanhu vanongofamba vachituka vanhu muroad akakatwa akadii. Anongoenda akakanganisika zvakanzi i-mental issue iyoyi. Uyai navo tizorapa. Ndirikureva nhema here. Anzi mental issue. Anzi mamwe matsamwiro nemamwe maitiro amunoita haya. This is mental issue. You must learn to forgive and to do everything. I'm going to invite them wamboya pano vakulekichai. Tine varwere vepfungwa vakawanda still. Mental issue. Tine vamwe vana baba zvanzi. You see a man. Hana imba ari kurenda. Asachi driver mota yemari inotyisa. Anzi mental issue. Hauna imba but zimota rauri kudrive. Rinotogona kutenga imba. Kana kutenga stand. And we have got the fathers who are not really fathers. And akangopfeka kasutu kufamba. Achinoita tuma small house uku. Iye haana imba, haana rugare, anongoenda achingoisa nyonganiso munyika. Vaitaura kudaro vasinganamati. I was invited there Friday. Ndikakoko vangu kuti handei muchimbononzwo ndakaenda namufundisi wangu. Hama dzangu. Even pano pa church kuti tive nechechi yakadai it needs a real man. Come on. Ndinamzilika zere panapa. You are the chairman of men's fellowship. Atidi varume vanongonzi varume nokuti he was born a male. But we really want men by choice. Vasingatye zvinorema. Vasingatye zvinorwadza. Anomiririra mhuri yake hainyadzise. Is a real. Let me say Happy Father's Day. Oh, did I say Happy Father's Day?
vana baba mavaona vashomanana vamira, the real I said happy. Yes. Unoziva the real man anoda pari tough pacho. If you come to a tough place, that's where we need the real man. A man by choice, not by birth. Unzo gerine kuti urumurume pakuberekwa here kana kuti by choice. Murume anerambwa nomukadzi. All right. Ndiregererei ndauya pana 8 o'clock na ndiri morning service. Saka ndauya ndakapfeka zvinodziya. Zvino zvandimukira manje. Nyango ukandiisira feni inoita wena. Asi dai ndagona kubvisa kamudziisa mbabvaka. Ndobvisa kamudziisa mbabvukaka. Kamudziisa mbabvaka. All right, thank you. Chienda ine kamudziisa mbabvako. Hallelujah. Hey, but it's still, hey. Musandisek. I preached the 8 o'clock service. Munom, munenge muri kutonora. Saka, andina uzudzokera kumba kuzonochinja kuti ndipfekedze service inoi. Egaindi ngopfuurira pamberi. I'm preaching from the book of Obadiah. The book of Obadiah rinonetsa kuwana. Asi ukangobva pana Amos nai? Ukangobva Amos unoenda pana Joel nai? Mitsi, nokuti Old Testament ka maprofita anotangira pana Isaiah, Jeremiah, Ezekiel, Daniel, Hosea, Amosi, Obadiah kana kuti Joel. Pakati apa ndo pandichaziva, apa ndisaziva kuti ndiani. Hapana ari kundibatsirawo. Taimemora Bhaibheri rose. Mamuwana here Obadiah. It's after which book? Amos. So I was right. Yeah, I was right. It's after Amos. Amos. Nanga ndinoti confuse Joel and Obadiah kuti nanda kuti Amos Joel. But it's Amos Obadiah. Then you go to Joel. Hallelujah. I'm preaching from that book today. But musoro wenyaya ndo wandaona nhamo kuti iwe guchuti iwe musoro wenyaya wandinetsa kuwana pamharidzo yangu. Asi inini kandapedza kuparidza ndichazokubvunzai kuti mapa musoro wenyaya wokuti kudii. Hello? Ndamboda kuti release from collective captivity. Kusunungurwa kubva ku collective captivity. Ndokubva ndati regai nditi we serve a God who delivers. Tinoshumira Mwari anosunungura. Vavariro yandiri kuda kuisa pandeyekuti regardless kuti une dambudziko rerudzi, dambudziko rako iroro Mwari anogona kuribvisa. Hakuna chaanokundikana. Even ndichiparidza ipo pano pane vachasunungurwa nazi. You are going to be delivered. Oh, hallelujah. In DRC they used to sing this song. Yes, well.
I've forgotten the tune. And they used it to cry when they were singing that chorus. And it was like that. Hakuna anogona kuimba sema Congolese panyika pa. Congolese are the best. Obadiah 1 verse number 17. Obadiah 1 verse number 17, please. I want us to read. The songs, the switch off this now. Read it. Asi pagomo reZioni ndipo pachava navakapukunyuka. Richava gomo dzvene. Imba yaJakobho ichadzoserwa nhaka yayo. Imba yaJakobho ichadzoserwa. I like the English version which says, but upon Mount Zion shall be deliverance. Upon Mount Zion shall be, and they shall be holiness. And the house of Jacob shall possess their possessions. The house of Jacob shall possess. That's my message today. The house of Jacob shall possess their possessions. I want to give you the authenticity of contents. What I mean by that, I just want to give you the historical background of the story here. The background goes this way. Abraham akabereka mwanakomana wake anonzi Isaac. Isaac akabereka twins. Twins aya ndi Esau na Jacobo. Are you getting me? Now this book, Mporofita Obadiah, ari kuporofita to the two twins, Esau na Jacobo. Now Esau, generation yake inonzi the Edomites. Edom. Ukaverenga Bible richitaura pamusoro pe Edom, iri kutaura pamusoro pe vana va Esau. Arabia, ma Muslims ose Middle East Arab, Arabia, vana va Abrahamu na Haga, Ishmael. Ndo vakatizira uku, ndo ukaverenga Bible unonzwa richiti Ishmael akabva kuArabia achiuya kuzoviga baba wake kuHebron pama caves of Makapela. Apedza kuviga baba wake akadzokera kuArabia. Arabia ndeye vana va Abraham na Haga. Haga haasi Abraham akanochiva akanoita mwana nouyu. Zvivi zvasara sokuti ndachembera ndisina mwana chimbotoro uyu. Mwana uya azokura, Sara aita wake manje. Akati mwana wangu haadye nhaka nouyu. Ngaabve pano mudzinge. Dzinga Haga nemwana wake handikumuona pano. Unoiziva nyaya yemadzimai. Kana atoshinga kudaro haridyike. Abraham ndokunobvunza Mwari, zvakanzina Mwari, teerera zvataura Sara, muendese mwana uyu. Ndokubva atora chingwa nechigubhu chemvura, ndokupa Haga. Kwaari kuenda hakuna musha, kwaari kuenda hakuna kana ariko. Ndosaka maMuslim vane chiki. Chazoiparidza rimwe zuva, vari kuenda, mvura yapera, chingwa chiye hapasina. Haga ndopaanoti mwana haangandifire ndakatarisa. Ndokumusiya pachikwenzi, iye ndokubva aenda kunogara Samuel. Akati chinditorai zvenyu, gaiti mwana afira uko ndichifira uko. Ndopakasvika ngirozi ikaguma Haga zvikanzi, Haga, simuka. Ndanzwa kuchema kwemwana kwete kwahama.
ndanzwa kuchema kwemwana uyu. Tora mwana, tarisa kuseri kwako kune tsime, umupe mvura. Ndichakuita rudzi rukuru. Nanhasi munoenda kunana Dubai, kuna nani, vana vaAbhurahamu. Kurwisana kwavari kuita naIsraeri ndezvemumba. Ndikakupromisai kuti ndichaparidza maridzo ine title yekuti chiiko paukama. Hallelujah. Ndati chiiko pai. Now nyaya iripo ndei. Edom. Kandoona ndakanyarira so ndiri kuita nyaya refu, ndiri kuipfupikisa kuti zvibatike. Edom rwakava rudzi rukuru, vakagara mumakomo. Hakuna nyika yanga yakavaka tauni inonzi Edom, yemaEdomites. Vakanga vakacheka gomo, vachiisa marodhi nomumakomo. Vagere vamwe padenga vamwe pasapa, zvokuti hakuna hondo yaikwanisa kuvasvikira. Vakanga vagere zvinotyisa. Ukaenda muGoogle onogugula city inonzi Petra, city yemaEdomites, unonoiona iri mumakomo. Ndosaka Mwari akati nyangwe ukagara pamusoro pegomo sedendere regondo, ndichakuburutsa. Ende munoverenga Obhadhaya yose, but now panapa Obhadhaya auya kuzoprofita. Nguva iri kuprofita Obhadhaya, mavunga, ndenguva yakauya Nebhukadhineza achitora vanhu muJerusarema kuenda kunoita nhapwa kuBhabhironi. Pavari kutorwa vachienda, now ndo pane mhosva yevana vaEsau. Ndo pari kuprofita Obhadhaya. Ari kuprofita kuvana vaEsau. Haasi kutaurira ava vari kutorwa kuenda kuutapwa. Amen. Kana muri kubata zvandiri kutaura. Ari kuti kudii kune vava maEdomites. Mukaverenga kubva pavhesi 10 pachapter 1 inokutaurirai nyaya yakazotongerwa vanhu. Unga uchitsvaga vhesi 10 nguva yese kuchiverenga pavhesi ya 10. Uchafukidzwa nokunyara nemhaka yokuti wakamukira munun'una wako Simba. Uchaparadzwa. Hanzi uchaitwa sei? For thy violence against thy brother Jacob, shame shall cover you, and thou shalt be cut off. Hakuna rudzi rwako ruchazonzwika panyika pano nokuda kwehasha dzawakaratidzira munun'una wako. Are you getting me? Jacobo. Verenga pavhesi ya 11. Nezuva ramakanga muripo makatarisana navo. Zuva iroro makanga muripo makatarisana navo. Verenga. Nezuva ravakatorerwa pfuma yavo. Ivo vachitorerwa pfuma yavo navatorwa. Vasiri venyika iyo. Vasiri venyika iyo vaBhabhironi ava. Vachipinda masuo avo. Vachipinda muJerusarema ravo. Vachikanda mijenya pamusoro peJerusarema. Nemiwo makanga makaita somumwe wavo. Nemiwo makanga makaita semumwe wavavengi vavo. Come on, man. Kaona mwana wamai vako achirohwa aitirwa izvi, iwo utoenda uchiti akaura hanga asinganzwi. Ndozvaita vekwaEsau. Vachirohwa vachitakurirwa zvinhu. Iwo unoziva muJudhea muJerusarema panotorwa vamwe vanotiza, vamwe vachinohwanda. Zvino maEdomites vana vaEsau vaitevera vari kutiza,
vovabata vachivapa maBabylonians, vamwe vachiuraya. Ndozvavaita. Zvino Obhadhaya atumwa naMwari kunzi nokuda kwezvamakaita izvi makugurwa panyika pano. Ukaramba uchiverenga inokuudza kuti nyangwe mugere padzimba dzakakwirira muchadonha. Nyangwe makavaka sei, vakachenjera venyu nevanoziva venyu tiri kuzovagura. Chiri kuvagurisa havana kutora chikwambo kana huroyi, kuvenga muning'ina. Meno kana pane chiri kunzwika zvandinotaura. Kuvenga chi? Ndine mukoma wangu. Is my brother from another mother. Mumusha anenzi chazezesa vanomutya stereki neuroyi. Saka akafona achiti muning'ina ndafa nenzara. Saka namai changu mupei saga rechibage. Ndakati munomuziva here akumbira, zvakanzi ndomuziva mupei saga rechibage. Ndokuba vatuma mumwe munhu kunomupa saga rechibage. Every day manje akuti iwewe hapana nokubata. Iwewe hapana nokubata. Atadze kundibatira saga rechibage. But dai takamunyima nokuti anozezesa mumusha. Kuvengana kunenge kuchiripo. Asi apa adzimai vangu vari kuti haiwa iyeye mupei. Are you getting what I'm saying? Nyangwe ndikaenda kumusha vanhu vanotoshamisika kuti kwaiwa wakaita sei? Uye anokuda stereki indava. Ende ari kutaura chiti wandinoona achitamba namufundisi hokoyo. Akandinunura mukadzi wangu akati mupei chii? Saga rechibage. Zvino pano Idhomu akairasa. Akaramba akatarisa ruvengo rwaJakobho naEsau. Akaramba akatakura ruvengo rwezvakaitwa kare nemadzibaba. Ava vavana. Oh, hallelujah. Pana ari kubata zvandiri kutaura. Ndakudzoka pavhesi iye yandaverenga pavhesi 17. Zvino manje akutaura Obhadhaya anoti iwe kwako Idhomu muri kugurwa. Hakuna nanhasi hakusina dzinza rekwaEsau rasara. Ukaenda kuIsrael ndokaunowana anonzi maIdhomin, vasingavake dzimba vaye, vanenge vaine makwai avo vari kuku. Idhomin vamwe vacho ndo vakasara vaEsau, but havana nyika, havasina dzinza, vakagurwa vese. But now wouya voti ndo pane maridzo yangu kweso kunanga ndichida kuti muzoziva kwatiri kuenda nako. Akudzoka anoti but in Mount Zion. Asi pagomo reZion. Chimirai. Zion, it is, my theologians are here, it's a typological speaking. It's not metaphorical, it's not ionical, it's a typological. It's a type of the church. Pese paunoverenga Zion muBhaibheri isa church ipapo. Panapa pakunziba. Now ukapinda muJerusalem rakavakwa ne7 mountains. The whole of Jerusalem rakavakwa in 7 mountains. There is Mount Zion, Mount Moriah, Mount of Olives, nerimwe iroro gomo kwaigara Razaruku. Alright, gainsa nazo. Ukabva pa Mount Zion ndo pane upper room. Guva raDhavheti ndo pariri. Ndiri kutaurira vandikaenda navo kuIsrael. Taburuka taenda pa Wailing Wall, paiva ne temberi yaSoromoni panonamata vanhu.
Ipapo ndopatangira Mount Moriah uchienda pakavakirwa temberi. Now, uyu ari kuprofita ari kuti but on Mount Zion kwaJakobho uku there shall be deliverance. Vari kutorwa zvavo, vari kuenda kuBhabhironi, but they shall be. Vanhu ari kubata zvandiri kutaura. Mukirisitu nyangwe ukawirwa nezvakaoma, nyangwe ukasangana nezvakadii, they shall be. Musi kumbondibata ime. They shall be deliverance. Rega kundiseka. Rega kundiseka ndiri munhamo dzangu. Rega kundidadira ndiri pakaoma. Because on Mount Zion they shall be. Pane deliverance iri kuuya. Taurira ogerene kuti rega kundidadira nazi. They shall be deliverance. Oh, hallelujah. Shamwari pari kutaurwa shoko iri. Pane vari kumhanyiswa. Pane vari kutorerwa dzimba. Pane vari kutorerwa zvavo. As Obadiah anoti they shall be. Rega kundiseka ndichifamba netsoka. One day uchandiona ndakudriver yangu. Oh, hallelujah. Rega kundidadira ndiri munhamo yangu. They shall be. Are you with me? And they shall be holiness. And the house of Jacob shall possess their possessions. They shall. When we say the house of Jacob, we are not part of that. I am the seed of Abraham because of Christ. We are now the seed of Abraham. Pakanza Abraham verenga jecha regungwa. Those were his biological sons. Pakazonzi verenga nyeredzi. They are no longer biological ntati sumans. We are going to possess. Come on, man. We are going to possess. Hazina musa wakatukwa. Hazina musa unenge wakuchembera usina zvako. But there shall be deliverance in Mount Zion. And you are going to possess. Rimwe gore ndaibva kuKaroe. Ndikufamba ndapfuura magunje netsoka ndikuenda kumusha. Ndasarirwa about 30 kilometers. I'm walking. Ndaona imwe motikari. Ndati musatiseke tiri munhamo. Yaiva nhamo iyoyo. Ndogara nitaurira chechi ino ikuti I have been to the school of problems. I passed. I went to the universities of difficulties. I graduated. Ndine diploma kwese ikoko. Kufamba netsoka ndiri kuenda kumba. Kwauya mumwe businessman watinoti muzukuru. Aiva muzukuru wababa vangu. Amisa mota. Sekuru muri kubva kupi? Ndakati ndabva kumagunje ndiri kuenda kumusha. Kwira. Tafamba 2 kilometers. Mukoma wakaruma shure zvakanzi mari. Ndakati ina handina. Ndokubva amisa mota zvakanzi buruka. Ndokubva ndaburuka. Ndobva aenda. Ndakanosvika kumba. That was around 1 o'clock. Masikati. Ndakanosvika kumba kuma 9 o'clock dzousiku. Ndichifamba netsoka. Achipfuura baba wachiti muzukuru wangu uyo muzukuru indangonyarara. But Mwari uyu ndamufundisi manje. Ndakamuona achirwara apera nomukondombera. Saka ndaiva nemota yake yafa. Achinzizwa ari kuda kumhanyiswa kuhospital. Ndakati muise mota. Ndobva ndamuisa mota. Koma wake anga ari. Saka nzi sekuru.
muri kurangarira zuva riye raakakuburutsai zuva riye mukafamba netsoka. Ndakati ndezvakare kanganwai, handeitorapisa munhu. Ndamusvitsa mukaroi, ndavasvitsa pahospital chaipo ndiri kumuburutsa. Svakanzi naiye murwere uyu anga ane praze hombe kutengwe uku. Svakanzi torai mari iri mubheki mangu mupe sekuru vadire peturu. Ndakati aiwa, ndakubatsira uri muzukuru, mari yako ndoidiko, gara nemari yako. Svakanzi wandirwadzisa, zvandakambokuitira wandirwadzisa, ingotambira mari yangu. Ndobva ndazotora mari yezva, maita sekuru, ndisatani uya, mari yaivake ukama. Are you getting what I'm saying? I want to tell you, zvinoitika mukurarama muupenyu, rega kudadira munhu. Aumuzive pamwe ana mwari wake. Auzvizive. Nyangwe anosoreka sei, iva munhu anobatsira. Auzive wauri kubatsira kuti ane promise yei. Auzvizive. Promises dzatakapirwa naMwari audzizive. Siyana nevanhu. The house of Jacob shall possess their possession. Shamwari, zvimwe zvacho zviri kungoita sekunge zvine nguva yazvakatarirwa. Iwe uri kufamba uchiona sekunge Mwari akukanganwa. Mwari haakanganwe vanhu vake. Mwari haasiye vanhu vake. Nhasi uri kushupika so. Auzive Mwari kuti ari kukurongera kuti you must possess your possession. The house of Jacob shall possess their possession. Handife ndisina kuita possess my possession. Hazvina mhosva nokundivenga kwako, hazvina mhosva nezimoyo rako, but the house of Jacob. Nazapari kuprofitwa mashoko haya haabatike, nokuti vamwe vari kutotiza kuenda kuhuranda, vamwe vari kuona nhamo. Apa ndiri kutaurira munhu agere mushe zvake chete. Mazuva ano agere mushe neasina kugara mushe haonekwe, nokuti tinongopfeka zvakafanana. Nyangwe ndisina kugara mushe ndoenda unotenga suti mubhero ndoi aina ndakapfeka panapa, wakangofanana naakadiwo se. Muri kusegei? Asi hamuna kumbodzipfeka dzemabhero? Bvunzai inini. Tanga tisingaende kumastories, taienda kumabhero kumpedza nhamo. Ukadai so, inenge nyowani, inenge nyowani. Aina tichipfeka, but nhasi takasiya upenyu hwacho. The house of Jacob is now possessing. Are you understanding what I'm saying here? Iwe, nhamo iyi rega kufunga kuti munhu anofa ari mairi. Rega kudadira asina. Idhomu yaparadzwa nemweya wokusaregerera. Nanhasi rudzirwo rwo hakuna nemweya wokusaregerera. Musadzidzise vana kumba kwaningi hakutsikwe, ningi musazomudai, ningi musazomudai. Azvife zvadaro. Shamwari, Mwari watinonamata ndi Mwari anodzosera makore awakajirwa nemazvi, makore awakajirwa negwatakwata. Oh, hallelujah. Mwari uyu anodzosera.
ndakambosekesa vanhu kamuno muchechi muno, muchiri kuziva pandakakutaurirai kuti ndakachata nomukadzi wanguyo, vanhu vachichema kuti hatisatoona urombo hwakadai. You still remember that story? Okay. Ndazo makore angu ekuita possess my possessions asvika. Ndakwira ndege ndaenda kunoparidza kuColumbus, Ohio, tabva taenda kuDetroit, Michigan. We were in a 5-star hotel. Ndiri kufonerwa nemurungu pasapa kuti, are you coming for breakfast or you want us to bring your breakfast? Ndakati bring it upstairs here. So how do you like your egg, your omelette? Ndiri kumutaurira. Murungu ari kuuya akapfeka chiheti chake ari kupinda achinoka, hello sir, ari kundisa, this is it. Indapedza ndompo tip yakanaka. Iye ari kuti yes sir. Abuda aenda. Ndokubva ndatarisa ganda rangu, ndobva ndatarisa adzimai wangu, nokuti ndichiri kushurugwe pataiona nhamo. Vakambondibvunza mubvunzo wokuti makadanwa imi, makanzwa izwi, makanzwa izwi. Ndakati vakadanwa vakaita sei, zvakanzwana akuparavo vari kudhiraivha mota vari kudii. Ndakati God did not call me to be a fashion designer to change clothes. He called me to preach. But ndataurira izvi kuti ndichipa statement yandiri kuda kutaura yokuti tamuhotera waiter wechirungu asiya, ndokubva ndatarisa adzimai vangu ndakati ndakadanwa here kana kuti handina. Munhu wese unopfuura nomunhamo. Mese makantarisa apa makapfuura namo vamwe. Oh, ndozvitaura mani. Munyuki, taienda kuchikoro tisina boots. Ndichipinda public toilet ndisina boots. Uchiita zvokusvetuka tsvina dzevanhu imomo. Asi handina kurwara kana kudii. Because at Mount Zion there shall be deliverance. There shall be deliverance. Pana rikubata zvandiri kutaurira panapa. Kudenga kuna Mwari anorwira. Ungarware kuita seuri kuda kufa. Kubatwa nekensa pano wotonyora wiri. Siyana nazvo, bata rugwaro runoti, at Mount Zion they shall be. Pana rikubata here zvandiri kutaura panapa. There is going to be deliverance. Kune andizive kuti ndiani wandatumirwa kuti ndiparidze shoko iri nhasi. Pane munhu ari kusunungurwa naMwari nhasi. Waona nhamo kwenguva refu, but there shall be deliverance in your life. Hazvirambe zvakadaro. Hazvirambe zvakadaro. Yes. Ndozvitaura inini. Sekuru Chimbunde ndozvitaura inini. Ndichiuya kuzotanga sangano rino iri. 5 September 1999 ndichibva Glenor. Ndichiuya pano dare rakanditsvagi. Ndakauya kuzotsvaga futi imba yacho ndega ndika 5 alarm close pandaigara. Ndichirenda. Ndakairenda chirimo. Zhizha rauya ndirimo. Anditaure nhamo yandikaona ipapo. Ndakarara. Ndinzwe dwe mvura iri kudonha. Ndopa ndikati amai swederai uku kuno kunenge kuri kudonha. Saka namai ndoswedera kupi honai kwese uku zvakuri kuita uku. Tamuka manje tamisa matresi. Ndakati tinoona vana kunopinda kune vana. Mvura iri kusvika mupisopi. Anga achiri mukomana asati aroora ndaigara naye. Kubuda panze mvura iri kusvika.
mota, ndamhanya kujuraworo, ndanoboora juraworo yevanhu mvura ndopa yakazoti yakuendawo kuyadheva ndinzwe varidza merowo ikokoko. Usiku kuma2 patakamuka ndakati adzimai ngatitsvagei kumwe kokuenda. Ndaudza vice chairman dare rese randinaro iri ranga risipo iri handine rimwe dare. Mapuranga unoriziva. Saka nedare ari kuda kubvapo, musamutsvagire full house, anozozvida kunge akafanana nesu. Mutsvagirei cottage. Ndokubva yatsvagwa yakawanikwa kupa Machengwa paNew Marlborough, ndakawanirwa ine 2 bedrooms, ndine vana 5. And December ndemamuri kuenda, iye hatichakwanisa kutererai, dare rapasisa. Ipapo ndaitambirawo $50 pamwedzi. Vanotoona vafundisi vanoiti vanhu vari mumarava. Saka tadzokera kumba, ndakati amai ngatikumbirei Mwari atipe imba. Ndiri kuda kusvika pokuti the house of Jacob shall possess their possessions. Takabatana maoko nevana vangu tiri mumba, ndakati ngatikumbirei imba. Ndakati vana vangu munoda imba yakaita sei? Zvakanzi nomumwe tinoda ine more than 5 bedrooms, kuitira kuti timbonoti uyu rake nokuti tanzwa nokurara rumu imwe chete. Mumwe akati toda ine 2 garages. Baba mune mota 1, toda kuti paite yamama nenyu dzichipakwa mugaraji. Zvakanzi nomumwe tiri kuda ine swimming pool. Ndokubva tatanga kunamata. Takaita 3 weeks tichinamata every day. Hatairara tisina kubatana tichinamata. Tinobvunzana nevana, muri kudei kuti tinyengeterere chii pano? Mwari anopindura. Ndopandakanzwa imba iri kutengeswa. Apa kubhengi hakuna kana senti. Apa ndotambira $50 pamwedzi. Ndakutaura 2000, year 2000. Manje. Taiona imba tapinda. Titoona imba ine 7 bedrooms. Ine 4 bathrooms. Pane 2 garages, pane swimming pool. Kati ndo yanga tichikumbira kei. Vamwe vari kuona mune varungu vari kuona ini ndavhara imwe imba ndapfugama ndiri kunamata imomo Mwari maita zvenyu. Ndaiona chaiyo yatakakumbira. Ndiri kunamata ndirimo. Ndinzwa ndanokerwa ndasumuka ndaita sendanga ndisiri kunamata ndabudawo. Handichamira kuvaona, ndaenda kugarden ikoko kunonamatwa. Mwari makati pawatsika netsoka dzako ndakupa. Ndiri kungotendereka ndichitaura chete. Ndiri kutaura chete ndiripo. Ndaenda. Ndanoona ari kuitengesa zvakanzi iri kutengeswa neauction. Anonyora mari iri pamusoro kupfuura yevamwe vese ndiye anoiwana. Oifomu iri nyoraiwo yamuri kuda. Hanzi ndimufundisi Changwa. Ndakati hanzi ndakuzivai. Makaviga baba wangu kumhondoro kwakachikoka. Paiye painetsa makamira pakava nerunyararo. Mukamisa mvura yeda kunaya kusvikira taviga baba. Mufundisi Changwa. Ndakati saka nchifila yapo. Chiregai kuisa mari. Pachauya mapepa ese muofisi muno. Anenge aisa the highest ndoisa pamusoro mbichana. Muneiwana. After 2 weeks, komana wandisingaziva anondiziva ndatoshedzerwa mawana imba. Ndakati manje handina mari yekunobhadhara. Ndoita sei? Zvakanzi musatye, kambani yangu yakunokubhadharirai. Isu tozotengesa yenyu imba kuHatfield.
towana mari yedu ipapo. Chiendai munogara pamba pacho. Indapinda. Totenga pendi kupenda imba. Gadzirisa ndoshedza dare riye riri kugadzira uko. Uyai tiswere tichinamata, tine all night pano mumba imomo tonamata. Ndakati vana baba chiregai kunotsvaga cottage ndakuya kuzogara panapa. Saka nzina vice chairman atora secretary nemumwe zvakanzi hatigone kuibhadharai, anopenga mufundisi. Handei tinomutaurira vauye. Zvakanzi mufundisi panapa hatife tagona kupaterera. Ndakati aiwa hamusi kuzoterera panapa, ndatenga imba yangu. Zvakanzi matenga? Hapana akataura futi. Following day ndashedza Dr. Manyika vaiva president yaimvura imba ino munamato. Ndokubva yavhurwa, taakutobuda iye inodonha taakuenda kumba kwedu. Usadadire munhu ari munhamo. Ameno kana pana ari kunzwa. Ndataura testimony kuitira vamwe vanhu. Ameno kana muri kunzwa zvandiri kureva. Apa ndiri kuuya kuchechi, dare randiri kuparidzira iroro ndo riri kudaro futi. But handina kana wani wavo pana. Musazotarisa ava muchiti ndedare riri kurewera. Ava vanhu vaMwari. Hallelujah. Ndatava vai. Hana machemedza uko hatisvike uko mfundisi. And I will never do. But I want to tell you, zvese izvozvo haisi mhosva yavo. It was a training yandaipirwa inini. Kuti ndikwanise kugara nevanhu vasingakude. Ndikwanise kudzidzisa every day achiuya achigara pafuranda apa. Uchiziva kuti ndiye akadaro. NdiMwari aizviita. Dai Mwari akanga asingazvide, asina kundipa vanhu ivavo. But Mwari akashandura zvakaipa kuti zvive zvakanaka kwandiri. Ndinozvitaura man. Can I go a little bit, 5 minutes more preaching? Ndiri kuparidza nematestimony ka. Hello. Shamwari unokumbira unopiwa, ndakakumbira ndikapiwa. Pamba pandigerepo papa handimbopabva nokuti pakabva kuna Mwari. Ndakazowana imwe imba kuHogart Hill. Istiri takaenda kunonamatako. Ndokune stendi yeya ndakatengesaka. Vamwe vanoti mufundisi ane mari, vafundisi vane nyima havana chavainacho. Ende mufundisi anonyima nyangu akaturika maoko pamusoro pemurwere haapore. Nhasi ndatadza kutaura ne. Vafundisi ndiri right. All right. Giving inokuita kuti uve munhu kwaye. Even tichitenga land ino hapana akandikunda kupa. Akapa the highest was 15,000. Indikapa 130. Mzadzi, am I speaking the truth? 130,000 US dollars. Ngatitenge yadi ino. Zvinoiwe chauri kuti vafundisi vane jamari, ndakadya mari yako ipi yacho nditaurire ndikudzosere. Ngataurire nechokwadi. Ipi yandakadya nditaurire ndikudzosere. Ndakanotengesa property yangu uko. Ndanga ndisina mari. Ndakanotengesa property. Yakauya ikatengwa nekakomana kakapfeka hembe isina maoko so yakangoperera. Kanga kane tumwe tusikanoto angati si ameno mota mukanoto akadzake ameno. Kauya hanze, how much is this? How much is this land? Because I'm selling it for 100,000. And only, but yes. And okay, Daddy, come to my car. Sikapa mota, zibegi. Ndakutopiwa mari baba. Ndakatozofonera kumanja kuti chiita mapepa nemurume uyu.
mari ndapuwa kare. Inini kuti ndiende nayo kumba ndakati ndinozokamura imwe kuchurch. Tenga Island. Are you getting what I'm saying? Itai say. Mvangeri akati, baba munotyisa. Baba munotyisa. Mungadai maita icho. Ini ndakada Mwari nemoyo wangu wese. Nyangwa mukasabvisa mari yekuvaka pano ndopavaka ndega ndikapapedza. Nokuti na Mwari wangu, at Mount Zion there shall be deliverance, and the house of Jacob shall possess their possession. I'm closing with Daniel 6:27. Mumwe mambo akupupura. Hey, iwo madzimambo ekuku Asia ndi mambo Darius akutaurira nyika yake yose kuti siyanai na Allah na Mahomet. Sinamatai Mwari wa Daniel. Come on, man. Why? He delivers and rescues. Ndiye unorwira nokusunungura. And he worketh the signs and wonders in heaven and in earth. Ndiye unoita zviratidzo nezvishamiso kudenga napanyika. Who hath delivered Daniel from the power of the lion. Ndiye wakarwira Danieri pasimba reshumba. Mwari wandinonamata. He delivers and rescues. Come on, man. Iwe nde Mwari wauya kuzonamata. He delivers. He delivers and rescues. Ano dzikinura. Ano ponesa. Hallelujah. Hallelujah. Zvandinotaura pano ndine witness dzizere. Pandaiva mufundisi yaiva youth yangu ndana Chivima. Uya gerisumuka Chivima uyu. Ndisekuru vane vazukuru 16-17 ipo. Ndo yaiva youth yangu iyi. Ndisina baskoro. Ndisina kana chi. One day ndakaenda kumba kwa achazuka mudhikoni wangu aiva nemota. Ndiri kuda kuenda kutaundi kana mari yebhazi handina. Kana chazuka nhasi mota yangu haisi kuita, regai ndikukumbirire murume wopa next door ari kuenda kutauni ane mota yake. Ndimpunga ari papo. Vampunga sumuka muchiri kuziva zuva racho. Awo ndo vaiva nemota yavo. He was a businessman. Kutaura kuma 1983. Vampunga ndo vakazenitakura. Ndakuda kukwira kumashure kwemota zvakanzi no mufundisi uyai kuno kumberi. Do you still remember? Ndikaenda ndakadyawo windows. All right. Kodai mpunga akandidadira nhasi tingadai tichionana. But nhasi ndiri kuvhara kupinda mutown. Akaramba mari yangu yerift. Anzi amufundisi endai zvenyu. Uyo murume akira. But nhasi ndakuona vari muno vakera apo. Ndiri mufundisi wavo. Mufundisi uye wavaipa rift mazuva ano. Ndakutotsvagawo kukupaiwo rift manje. Hallelujah. Are you understanding what I'm saying here? Ndine vanhu vandinokutaurira kuti ukavabvunza kuti ndezvaakanga akaita here murume uyu, ndinotya kuti musavabvunze vanozokutaurirai nhamo yandikanga ndiinayo varume. Hanzi naadzimai vangu zvakwana baba. Adzimai vangu havadi munhu anotaura nhamo. Vanoda munhu anoti, but vanhu vanoda kuudzwa kuti hatina kutanga takadaro amai. Rwendo rwakafamba. Rwendo rwatafamba huchapupu kuvanhu. Kuti Mwari uya anosunungura. Pana ari kubata zvandiri kutaura. Mwari uya anodii zvake? Anosunungura, anorwira. Zvanzi naDarius, nyika yose kubva kuArabia kusvika kuChina
iAsia yese kwaibatwa namambo 1 Darius namambo weBhabhironi aibata kusvika kwese ikoko. India yose iri pasi pavo. Vanopa chirevo kuti hei, panyika pano namatai Mwari waDhanieri, because he delivers and he rescues. Somebody say he delivers and he rescues. Mwari uyu anorescue. Pana agere munomu zvinhu zvako hazvina kumirira mushe. Handisi kuziva kuti sei ndaparidza maridzo iyi. Nanga ndisingade kushumira, but Mwari varamba vakandiisa ipopo. Pana ari kuda kusunungurwa muno nhasi. Pana ari kudzikinurwa nhasi muno. Because my God delivereth and he rescues. Pana ari kuitwa rescue. Kuburitswa munhamo dzake. Ari kuburitswa mune zvakamukomberedza. Pane vamwe vari kuti hesi tahwina tapedza. Naye uyu vakumirira zuva rezvazvinoitika. But kudenga kuna Mwari anoita deliver. Kudenga kuna Mwari anoita rescue. He's going to rescue you. Inakandiita rescue. Inakandideliver Mwari uyu. Nanhasi ari kundideliver. And I'm going to possess my possessions. And I will possess my possessions. Mwari uyu anorwira vanhu vake. Shamwari nhasi ukatadzira Mwari anokupanicha. But kana apanisha hasi kukuuraya, achakusunungura. He will deliver you. He will rescue you. Kune vanhu vakawanda vakapindana nezvinorema nezvinorwadza. Asi Mwari uyu, vaIsraeri vanoti dai asiri Jehovha, Israeri ngavadaro. Vavengi vedu vangadai vakatimedza. Vavengi vedu vangadai vakatiparadza. Shamwari nhasi uchipinda mumba mako enda unoti tinonamata Mwari. Anorwira, anosunungura. Mwari iyeyo hakuregedza wakadaro. Ndikatarisa upenyu hwangu kwandakabva nepandasvika nhasi, ndiri kuona ruoko rwaMwari anorwira. Ona ruoko rwaMwari anosunungura. Anorwira Mwari wangu, anorwira Mwari wangu. Ndakambotaura muchechi muno ndichiti ndakaenda kumusha maichi yangu pavakauya mumba medu vachiti mhondoro dzese dzenyika ino dzakakutadza iwewe. N'anga dzese dzenyika ino hadzikugone dzakakutadza iwewe. Dzakanditadza ndanga ndadzidini, handiende kumhondoro, handiende kun'anga. Kureva kuti vakandiendera kwese ikoko. Vakatadza. Tinonamata Mwari anoita deliver. Come on man. Tinonamata Mwari anosunungura. Kona hama dzakuzopupura dzichitaura kudaro, dzatadza zveshuwa. Mukoma wangu akasvika akati, iwe ukafa iwewe, handitende kuti pana akuroya. Hakuna, iwewe hakuna anokubata, ndiMwari chai. Kuvanhu vari kutaura zvese izvi vazvitora kuvi. Kureva kuti vanga vachindisota. Unomboziva, usantarise zvako, hakuna musha usina muroyi. Ende tu uroyi wokumusha kwenyu haushande kwangu. Wokwangu haushande kwako. Asi womukoma wako, womuning'ina wako, atete vako, ambuya vako, baba mudiki vako. Nhamo dzese dzauri kuona ndekwazviri kubva inonzi household witchcraft. That inonzi chii? Hakuna asina household witchcraft. Pane mumwe anga achifanirwa kunge akasimuka ari kungodhonzerwa pasi. Anongodhonzerana pasi. Ndakaenda kunoraura kuNorth Carolina, pedyo neJacksonville kuAmerica. Naanga nina Ton Glenna, varungu vaibata magakanji. Makakanji auise mutini rakavharwa. Unaakanda mutini rakavhurika.
nyangwe iri tswanda zvokuti rinogona kubuda asi haribude. Rimwe rikangoedza kukwira so, rimwe radhonzera pasi. Rimwe rikaedza kukwira so, rimwe radhonzera pasi. Makakanje anofira ese imomo, hapana rinobuda achidhonzerana pasi. Ndezvakaita upenyu hwevanhu vatema. Kuda kungosimukira mumhuri chete, wada kusimukira chete, wada makakanje. Ukangotora 2-3 kuisa mutswanda, hapana richabuda imomo. Anenge achidhonzerana achingowirana imomo. Rimwe rikangoona kuti aya anenge atikotsirayo akangoti zii, unoriona raakukwira mbichana richienda so. Rimwe rikangotarisa neziso so rauya ka. Muri kuseka zvenyu ndoupenyu hwatiri kurarama kwatakaberekwa uku. Basa nderekudhonzana, hakuna anoti mumwe abudirire. Basa nderekudhonzerana pasi. Nemakirisitu muno, mumwe akangoona mumwe achibudirira, maiwe. Nokutengesana. Mweya wemakakanje ngaupere nezita raJesu. Ndati ngaudi. Shall we stand up, everybody? Vanabata vhangeri rangu here. He delivereth and rescueth. And he worketh the signs and wonders in heaven and on earth. Ngati namatei Mwari anorwira, anosunungura, anoponesa. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Ngobata pamuviri. Mbate mwana iyeye. Washomanana, wasodza. Pamuiri patadza. Spirit of miscarriage. I bind it in the name of Jesus. I come against it today in the name of Jesus. Mweya wema miscarriage. Zvichida aripo mudzimai ari kusangana nezvandiri kutaura izvi. Manyauya izvozvi yawakaita miscarriage yoyo ndoyo kupedzesera, hakuna imwe ichaita futi. Nezita raJesu nhasi unosunungurwa zvachose. Nhasi unosunungurwa zvachose. Mweya wema miscarriage, I come against it. I come against it. Nhasi nezita raJesu. Musagarwe nemweya wamakakanje. Simudza maoko ako utange kunamata right now, utaure kuna Mwari. Ndinorayira mweya wemamiscarriage utame uende. Mweya wemiscarriage nhasi nezita raJesu. Don't touch her. Ndakutuka, paradzwa. Iwe mweya wemamiscarriage. Svienda. Mwana uyu anomubata uchida usingade. Mwana uyu anomubata uchida usingade. Nezita raJesu. In Jesus' powerful name. I come against the spirit of miscarriage. Come out. Come out in the name of Jesus. Come out in the name of Jesus. Iwe mweya oriboko sete rabasa. Manere bosha. Yela rebekerila rabosa. Iwe mweya wema miscarriage. Paradzwa nezita raJesu. Kubva nhasi ndakutuka. Kubva nhasi ndakutuka, paradzwa. Aya makanda kamosotorobosha. Iwe mweya wema miscarriage. Oh. Kubva nhasi. Kubva nhasi. Ndinoti paradzwa. Hauna simba, hauna simba. Hauna simba. Hauna simba. Nezita raJesu. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Iwe mweya wema miscarriage. Iwe mweya wema miscarriage. Nezita raJesu. Nezita raJesu. Oh, yeah.
watambudza muviri panguva refu zvakwana chiyani mweya wamamiskeri nezita rajesu nezita rajesu koreteka masato oyamandaramo simudza maoko ako kuna Mwari oyamanderebos raira mweya wemamiskerieti. Oh, kumba kwako unoti ukawana basa rapera ukabata mari hakuna zvainoita, mweya wemamiskerieti nezita raJesu namata namata iwe mweya wemamiskerieti, iwe mweya wemamiskerieti wokuti munhu akabata chakanaka chasvotoka, munhu akabata zvakanaka hazvigare, iwe mweya wemamiskerieti ndinokurayira nhasi nezita raJesu, ndinokurayira nhasi nezita raJesu, ndinokurayira nhasi nezita raJesu. Andakamosotorabosa yelerebekerianalarabasa yelerebekeriandorobokosika. Ayamanderebosa Uriana la rabosa, yele rebekeriana rabos, oh la rabakayande rebokorianda, yele rebekeria la rabos. I want this church today, mweya wemamiskerieti unofanirwa kuparadzwa. Unoti ukawana basa rapera, ukabata mari haina zvainoita, ukawana maoda wakuti unosuplya zvonzi hapasisina, mweya wemamiskerieti ndinourayira nhasi nezita raJesu, ndinourayira nhasi nezita raJesu. Ndiruda kuti svike pakunamata tose, but munamato watiri kuita iye zvinezvi nokuti vamwe havagone kunamata. Kuti namata anopererwa nemazuva anenge achingoshama n'aya akamira. Ndiruda kuti uteedzere shure kwangu. Inonzi agreement in prayer. Somebody say agreement in prayer. Ndinoiwana kuna Matthew 18 kubva paverse 19. Matthew 18 kubva paverse 19 inoti vaviri venyu mukatenderana pane chamuri kukumbira chichaitwa. Oh my God, when you agree. So if you agree with me right now, zvatiri kuzonamata zviri kuzoitika. Jesu anoti, again I say unto you that if two of you shall agree on earth as touching anything that they shall ask, it shall be done for them of my Father which is in heaven. Muneni ere panapa. Muneni ere panapa. Rukumbira kuti usimudze maoko ako kuna Mwari right now. Bow your head in prayer. Uchidanidzirisa uchiteedzera shure kwangu. Say, those laughing me to scorn shall witness my testimony. In the name of Jesus. Let every spirit of Egypt fall after the order of Pharaoh. In the name of Jesus. Let every spirit of Herod be disgraced. In the name of Jesus. Let every spirit of Goliath fall into the Red Sea of their own making. In the name of Jesus. I command every blessing
confiscated by familiar spirits, to be released in the name of Jesus. I command every blessing confiscated by envious enemies to be released in the name of Jesus. I command every blessing confiscated by principalities to be released in the name of Jesus. I command all my blessings confiscated by spiritual wickedness in the heavenly places to be released in the name of Jesus. I command all demonic reverse gears installed to hinder my progress to be destroyed in the name of Jesus. Let every spirit of satanic manipulations aimed at charging my destiny be destroyed in the name of Jesus. Let every evil effect of strange touches be removed from my life in the name of Jesus. Begin to praise God now. Konda kama satorobosa. Yele rebekeria na rabosa. Yele rebekerina rabakaya terebosa. Re la rabakaya nerebosa. Nele rebekeria na la rabosa. Yele rabakaya nerebokorianda. Yele rebekeri la rabakaya nerebosa. Zose zviri kutumwa kuda kundidzosera pasi ngazviparadzwe nezita raJesu. Zvose zvinondidzosera mumashure, zvose zvinondidzosera pasi, zvose zvinondidzosera mumashure ngazviparadzwe, ngazviparadzwe. Mweya yerima, mweya yemakakanje, mweya yerima, mweya yemakakanje ngaiparadzwe nezita raJesu, ngaiparadzwe nezita raJesu. Ola rekema satorobosa. Yele rebekeria na la rabos. Ola rabakaya nerebosa. Yele rebekeri la rabosa. Moyanele rebosa. Oyandele rebokosa. Oyamayandele rebosa. Ayamande rebosa. Lele rebekeria na la rabosa. Yela rabakaya nerebosa. Nezita raJesu, nezita raJesu, nezita raJesu. Spirit of miscarriage, spirit of miscarriage, paradzwa nezita raJesu, paradzwa nezita raJesu. Simudza maoko ako namata uchiteedzera shure kwangu.
Every damage done to my destiny be repaired in the name of Jesus. The Pharaoh of my destiny die in the name of Jesus. Every monitoring spirit from witches monitoring my progress be paralyzed in the name of Jesus. Let every evil imagination against me wither away from the root in the name of Jesus. Baba vangu muri kudenga maskatano, imi vokunzwa kunyengetera, makati kumbirai munopiwa, tsvakai munowana, gogodzai munozarurirwa. There shall be deliverance at Mount Zion. There is going to be rescue at Mount Zion. Vana venyu ngavaitwe rescue nasi. Vana venyu ngavasangane nedeliverance yavo. Vana venyu ngavarwirwe nasi. Zvose zviri kukanganisa destiny yavo. Zvose zviri kukanganisa destiny yavo. Ngazviparadzwe nezita raJesu. Baba ndinokunamatai. Baba ndinokukudzai. Komborerai sangano iri. Ropafadzai kereke yenyu. Ndanamata muzita raJesu. Hallelujah. Give a clap offering to Jesus. Kana aripo nasi anoti mufundisi yangu handidi kudzokera kumba ndisina kugamuchira Jesu. Ndoda kutendeuka, ndoda kupa upenyu wangu kuna Mwari. Kana aripo akadaro, simudza ruoko rwako ndinamate newe right now. I want to pray for you. Simudzisa pauri. Oh yes, I don't see anybody. Ndotenda tose tiri maKristu. Now, kana aripo auya achirwara, kune denda riri kufamba. Baba vangu ndinorayira denda rechikosoro. Ndinorayira denda reflu. Baba nezita raJesu. Denda iri Baba, denda iri Baba. Ngarirege kukanganisa vana venyu. Ngarirege kuparadza vana venyu. Ndiri kukumbira kurwirwa padenda iri Baba. Munotirwira pamweya yose. Rwirai kereke yenyu padenda iri. Muzita raJesu. Hallelujah. Amen. Thank you. We may be seated in His presence. Hallelujah. Glory be to God. Glory be to God. Mangwana manzwa secretary achiti izuva redu rokuzvinyima zvokudya touya muno muchechi kuzonamata. We want you to receive your deliverance. We want God to rescue you. Uchangoti pazvotaurwa nhasi nesvondo zvapera, ngatiswere tichizvinamatira mangwana. Mouya muno touya kuzonamata tichizvipedzesa. Nomusi wechitatu ndakanzwa vamwe vafundisi vachikurukura. When was I in Joburg on Friday? Yeah, I was in Joburg on Friday. Ndakasangana vafundisi vakawanda. Vakanzwa kuti ndirimo vanonditsvaga kusvika pandiri panga pazara. Ndakanzwa vamwe vachitaura kuti vari kuuya nhasi manheru, vamwe vari kusvika mangwana, nomusi wechitatu vanopinda chechi panapa. Saka uya hauzive shoko rako. Pamwe tinenge tizere nevaenzi vedu vanogara vakagadzirira, asi tine vaenzi vandakanzwa vachiti vakuuya. Saka please ndapota, be here on Wednesday and on time, especially my praise and worship team. Kuva nevaenzi muine praise and worship team yakadhakwa,
hazviite zvakanaka. Saka rega kudhakisa praise and worship yedu neha. Ndizvo kwasikana. Ndiri kutarisa vasingawanzouya chitatu. Hallelujah. Hallelujah. Now, your name again. Mwepu. It's like Shona, man. Are you from Zimbabwe? Because we've got a lot of Mwepus here. I will show you. Now, I want you to have time with the praise and worship team here. Munomuda weremi. Saka mungade kusangana rini na yambo kuti kochai. Arida udzokera kumusha. When are you available? Every day. So this week, every day you will be with them, huh? Every week. Vasingauye munondipa mastavu. Kana vachijairana newe kwandiri handida anondijairira. All right. Iwe usataurire vanhu. Munhu ane zvitaurira ega. Okay. Mazvinzwawo zvacho. Tawana munhu ari kuda kutibatsira svondo rino. Imi mota handiuye. Dzakakwana. All right. Svondo rino tinarutibatsira. Saka we will be here. And he will be helping us here. Praise and worship. We want to have a high standard of praise and worship. So please, this week, anenga asina kuuya munenge muchingonyora zita rake muchindipa. Ndatenda zvangu. God bless you. Isusu takazvipa neupenyu hwedu hwese nezvangu zvese. Okay, ndiri president we-AFM of Zimbabwe, okay? Andina mota yechechi. Yo president. Ndiri kushandisa zvangu zvese. All mine. Ndinovataurira vasvika kucancel kuti chandongogamuchira chete kutsoropodzwa nokudii, but iwe uri kuitei? Ndiri kushandisa zvangu zvese. Saka ukaona uine zvimwe zvokuti nhasi handidi kushandira Mwari, ndosaka muchishaya makomborero. Ukapa upenyu hwako kuna Mwari, blessing yose yaunoda will be there. Ndatenda zvangu. Ndinoti kwamuri, Mwari wemasimba ose, muchengeti waIsraeri asingakotsire kana kuvata, akupei rugare. Mwari wemasimba ose akupei pfuma. Mwari wemasimba ose akuchengetei. Mwari uyu arambe achipenyesa chiso chake muupenyu bwenyu. Ndinoti nyasha dza Mwari Baba, rudo rwaIshe wedu Jesu Kristu nokuwadzana kwomweya mutsvene zvigare nesu kubva zvino dzamara kwekusingaperi. Amen.